Welcome to Zim Celebrity TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Nyaya iya yazokora muto between Maititi naMadam Boss mushure mekunge Madam Boss vaita skiti vachinyomba Maititi last time pavakasungwa kuHeathrow. Saka ndo skiti racho rinova iro risina kufadza Maititi vakaenda paFacebook vakanonyora kuti ivo hanzi I'm healthy, munhu ane goodbye hairline, kupera kunge mhanza yaketi Masomera, ungaite healthy here uchigera puff daddy, vavombonojusa kunze votendwa nevana apa kakurema 25 kg kanoita healthy nepi ikawo aka kamunaka kachishandisa musanganiswa wekoko. Ndozvataurwa naMaititi vaenderera mberi vakati open marriage yemuchengetwa nemuchengetwi. Real pictures takamaona hedu kunhamo kuti paribe hutano hauna. Inini ndiri nani zvangu nyango ndichirwara nechirwere asi inini ndiri kuweya 82 kg fit and I have my full hairline. Madam Bush Beyonce wekutemu. Ndozvataurwa naMaititi. Asi aripo mumwe munhu anomira naMaititi, fani yaMaititi yanyora iyo ichiti hanzi sabhuku vari kuvava, vanhu vakasiya vadhotera musango ravo. Munoziva mega Madam Boss paya vari kurufu, Maititi vakataura vakati havana toilet. Saka ndozvazvitaurwa neuyu Maititi vaenderera futi mberi vachipindura zvataurwa nefani yavo. Maititi vakati zvaizvezvi iri kupisa ndeye musango, zvejeri ipast tense. ZvaBeyonce wemutemu akabvisa nyama achida kuvhura buchari. Unoziva mega Maititi vari kureva kuti ivo skiti yaMadam Boss iri useless, vari kuita skiti yakadarika kare. Isi tiri kutaura nezvazvo this time. Thank you so much. Don't forget to subscribe.